Vakondo. Nemaivai. Makadi. Tinofara makadi. Aiwa ndiri right. Ndotobva kuburuka kombe apa ndichiuya uzokuona ya mukari pasina ikwemi. Kwema mukari pasina. Zvavaiva. Tibunze utano, use utano. Aiwa ndo wamunoonawo. Handiti. Pane panganzi pane panorwadza here apa. Zvavaiva here. Aiwa ndiri fit and strong. Aiwa zviri kuoneka. Makasimba kugwinya cheko cheko. Aiwa kuti njanje. Kwakwa kanaka zvokumba. Kuri right. Because nandakutobudawo. Mukatasa muso mangu munoona chi? Matosorwa. Matosorwa. Ndiyatsautasa muso mangu chaimo. Ndikona mboni. Vakondo vedu we. Kochi? Keeping me as a friend is like keeping a chicken as a pet. Unozongoguma ukadini? Ukaikanga one day. Manje mukataura. Ungabika here netsunga uchiona kuti huku iyo iri kufamba zvayo yakasimba ine mafuta. Hazve. But mukataura chirungu manje. Isusu tinosara tablank katizonzwi. Vakondo. Chikoro chishoma zvepano. Aiwa ndizvozvo. Asi ari kuwacha achisirira mai venyimi, mai Kondo. Aiwa maivai. Kozvazvii zvamari kuita izvi. Ndakakuudzai kuti musaita chiramuneni mani. Chi? Muno muroad vanhu vakationa vakaona mukadzi wangu anomudza kuti kudii. Indamuona. Iye mukadzi wangu akakuona anoti kudii. Indamuona ndamboti kudii. Mamuona kupi mukadzi? It's okay. It's okay, tobatana later. Aiwa maivai kamendika muchitaura zvisina basa. Taurai nyaya yenyu matimamuona kupi. Mamuona kupi. Ndiudzeka inyaya yakasimba. Munoziya kuchitungwisa kwandogara kuya. Munoona pamakoni, iyi makoni iyi. Murutasa. Chiro mukatara makamira ndongonzwa. Makoni iyi. Mune maofisi mamwe madharadhara kudai so. Vangochipinda nevamwe mukomana anga chipinda naye ndofunga vanotodanana. Vachipinda imomo, vachibuda, vachipinda futi vachibuda. Asi anombotaura anything. Maivai. Rega mukomana anga akapfeka kepereti. Muri kuziva chikomba imi. Muningina wangu ari kufamba namadhamu vangu vachitengesa maproducts avo ndosaidra hasoraura kuita maikondo. Imi chingofamba nemaproducts. Maivai. Akaodha zvinhu zvekutengesa kunonzi Gemflame. Kuita Gemflame? Imi. Gemflame handiti iri kuSouth, iri muno muHarare. Muzvinzwa. Hakuna chaunoshaya zvekugezesa mota, maperfume, maspray, zviri kumazuva zvese izvi. Zvakaita manje. Akanzi yawo join. Ajoina. Mari ajoinisa iyoyo. Kana zvezvekujoina mari. Mira, asi zvawajaira zvezve. Mari akatojoina iyoyo. Achibva topuwa maproducts. Anoenda nemari 50% discount. Usadaro. Anditokuudzazve. Saka bamuninowaona vakapfeka keperedika. Muningina wangu akatoti chiuya batsana naye guru kufamba uchita se. Zvakawandisa zvinhu zvacho. Muchingofamba. Pane problem. Paita problem yakaomesa zvokuti. Maivai. Mazuva ano chatiri kuda hama yangu. Tsvaga mari. Ndizvozvo. Guwa risina mari rakafa. Izvozvi zvimanje zvakuchiitika ndezvokuti mari yandandakwirisa kuya kunoko handichina. Saka ndandokumbirawo $2 ngoti handichazivi kuti $2 yei? Yekombi. Iyo mukadzi unondishamisa. Sanga wakwirira kuzotaura guwa iroro ichi. Alright, zvandingatoita panapa ka. Ndokupa hangu $1. Vakondo. Aiwa mani we. Mira kudaro. Uita seko. Ndambokudza kuti muno muroad mune vanhu. Asa hungu. Maita basa. Handozokunyima mari yacho. Thank you Vakondo.